wambofamba wanhu iripo zvekumamisha so zvesofani asi pane kanesa kakanaka kanesa nekumhanya ndanesa nekutomhanya zvanga nai mwari nai ndikukomana kubva neuku kwediwei zvakapedzisa uyu urombo hwemusha hwakaoma haigeka ndasandisingada hangu zvekugara kuno kusvika ndikudzokera nai kuti kakomana kunatozoti kakaonda nenzara imi aiwa kuna zvinhu zvakadaiko ndichanzikwa zvangu but aizi kana munhu akazviona anoma nekusika poshi tikanyengera bonga ndinyarare zvangu amaiwe zvakapfekwa mwari urombo hwekumusha kuno huri siriyasi nangu ndakudzokera kwaHarare Boys yokukwera kakepi ai mwari kotisauzi naimatari munhu arumwa nembwa tange benzi kudai munhu kataradza akanyeurwa kudai so chii kunei hazvirisiya push mahindra baba munhu kupfeka mahindra ndicharohwa zvangu nemwana pushi kutenengera bonga kutenengera sana pakutoedza takarohwa nenzara umanaka ya mwana uyu ndagara ndiri kumutaimira mazuva akawanda manje nhasika okay nhasi hazviiti nhasi ndototaura naye chete ndinyazopfeka mushe tasanhingiriki ne ndikaisa 1 yendi mukati nyazosvika ipa mwari madingoita munhu wese mupfumi because handakuona panapa inini gandwa kubana chakadaro nai machatororo here munhu akadai sei zvakaita izvozvi ita zvinhu zvekumusha inotosaniswa chonzani mukadzi kanga ane kamusikana kakanaka chezve aikana zvibode handifuna kuti kana kugeza anogeze akunzwika unhu achiri kure kudai so amene ya achandipiwo chanditambidzwa zvake ndefu ko uramba wanyararira usi kunzwa here iwe zvipa anondiziva kuti ndonzani ndefu wadi uri kudei iwe saa pulse bo wadi koza wamboita ngosi kuda kupindura uri kunyatsodei kuya chaizvozvo padhuze iwe ndagara ndichikuona uchidarika apa mani magezera mwana kuzo ko kugeza kune basa rechi the snail kugeza kune basa rechi tumbotiwe padhendipenyero nditwangu saka ndikaswedera tondirume tinotoruma ndosowa kutotiona twakakutara saka iwe wachina kuita sei ndiri bhushi mbosimuka kati tiboita wakomane kumusha nhai mwari kusimuka kuti ndiita sei kochiiko simuka mani simuka imimi tisikwandirei mani hai bva padhuze uri kundiziva here ndikukuziya ko ndokuzira kupi wakambondiona kuno hausi kundipiwa ndosaka ndikuona kuti uri mahwani zvedu wakambotora kumanaka ibhurugwe rei ndakatitumiwa nablazi wangu pamuzanzi kana bhande simuzetoni wakasunga neini bhande asati watitumira bhande kunouya mai manje ndikugara wauda kuenda kupi futi rega ndiende ndosiona ndimirire panapa ndinyatsomirire chaizvo panapa chimbomira ndinekanyaya ndotaura ndotaura tichi mbomira ndinyaya ndotaura nei
Kana utodo wakumana mimi utodo upiko utodo wakadai so. Iwe sha. Siyana ne brugo rangu sha. Wakacheka ere kana uti. Siyana ne brugo rangu sha. Ngove Mabrugo omaziya aneza eba mzanza. Ranita chiro raketa Iwe sha. Ikanyoka ira rikibharu kete. Hausikuzishiva sha. Iri raketa kunyonzi Haisiriwo nyaya ndinayo sha. Kupush. Haisiriwo nyaya ndinayo. Ukunyatsoona deserve kutaura nini ere uchingoti hausiriwo nyaya udotaura nini zvii. Imbosiyana nezvebhurugwa sha. Bhurugwa ndio rinorore. Kurora. Bhurugwa harisiri rinorora sha. Saka unotorora pauri papo. Kondotadza nekurora. Unorora. Sha. Wakanyatsonditarisa from amheno ikoko. Uri kumboziva chii chandakuigire? Kundigire? Gesi. Chii chaura ndigeze papa chaura ndigiroweka mukomana kekumusha chii? Ndati gesa. Chii taura kuti chii? Mwari. God forbid. Penopengera kwakaroiwa. Unoda kutsomana nini kuti zvikasei? Chii ichocho? Isaroko. Kumane musha munotirumisa nezvima Isaroko. Maiwe. Mira ndichindakachifumbata chini. Isaroko. Chii? Isa. Isaroko. Naye. Vhura roko kudai so. Chiku chakadaro chinenge ngozi. Are you okay upstairs? Aish. Uripo. Ndinoda kundiona ndichiendera newe ere zvauda kutoita ngonopenga panapa. Ina hangu handina foni but we can make a plan. Ndani muna sina foni. Unongoziya kuti ndichinyatso blazi yangu sha zitatumira masini sha but abo yo ndingatoti utotemba nemasini ablazi blazi yangu isitatumira but otherwise wanga ndingatoda na blazi wako kwachenewe ndingatembe nemasini ungatembe nemasini ablazi wako masini sha uchandipiwa sha ungazafodi zvizochapera ndikona bhandi asitatumira but zvinopera munhu ane bhandi rakasungwa netsaga zvinopera sha zvinopera sha unoita kundicharisira pasi kunazitarisira muglazi maya iwe urifana undinzwa because wakanditarisa seni so ndingatonzi ndikudanana newewe ndikujiwa newe maya uri kuona kuti bhurugwa remachekecheki hausati wakundiziva asati rapinda ina ritoriko muno muzimbabwe hatisati rapinda here but aiwa mubhurugwa ariko hatasvika kumusha chete but kwete zvawakaita rakwe rakaita kunyorwa iwe bhurugwa iri muna ndiri cha rakasungwa netsaga bhurugwa iri hausati wakuliziva iwe pauchatanga magasi acho kunyazomatora kupika kuboresa kudai ndine chokutaura nirege ndibai netumbwa twangu chii chakadaro nyaya yangu watoinzwa kuti chii taura nezvo hapana uchazotanga kunditsoma blazi yangu yakutumira masini apo ndinomadii masini ablazi wangu ina rigare kunouke ndomadii apa urugarawo pa ndogara kwavari afere kondogarawo apa hoya holiday saudzoreni anytime I can go anytime. Saka kuti chindototora peni ndongonyora madigits ako because akafoni kangu ari kutumirwa mai manje ka blazi yangu zvakarongeka musoro musoro manje saka ndikadai nedofo ndikagona kubatana nenamba nemusoro mira ndokwanisa kunyora pasi kuti ndoita so ndokwanisa kunyora ndoita sei alright mira ndinyore paroko okay 072 927 tinopedzisei komba kwenyu usite rafu kaniwo kwasara 3 nemanamba cha dzinopedzeromba kwenyu usite rafu kaniwo chiko kana mchinge mabva kuharare mubva matanga kuzoona kunge makapenga sekwe aye wakani 900 pedzisa 900 saka chii changoda kushambisira manje nacho ndakaona unondifonera kane namba tinotina ifoni yacho kufona cha kuharare cha kuri nevanhu vakafanana nesu cha hakuna unanhu vakafanana ndiana netsaira rinenge rangu gurupu iri chero ungototadza kuti kumusa wonditaurira kuti hanziye vanandisera rinenge rako nderipisera zvinhu manje rose rega ndibaye saka ndokufonera blazi yangu notumira manje utondoona njekupisa hai
hope kuti nhamba idzi dzinopinda idzi. Ndichingopita foni chete, ndomufonera, kari bosi. Saka bhabhaika. Ufambe bhosha. But ane mulundu kwa. Blazi chingotumidzira foni chete. Zvatoenda. Ndokufonera. Blazi yangu chingotumidzira foni chete. Ndokafonera. Bo. Apa ndikapinda pane ndadya. Eka ndipona pesa yangu zvandachiita.